ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazuwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yeHeadlands apo pakaitika chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinotyisa, chiitiko chekunyura kwemunhu mumvura. Vanoona pachivanhu vachitaura kuti mwanakomana Anemakore 26 katorwa NENJUZU. Dhamu racho ramuri kuona ndiro riri mashure mangu iri. Zvinhu zvinoitika kazhinji vanhu vachiti izvazviko. Munotondera Yauraya akatorwa NENJUZU for 40 years akazodzoka. Iye zvine zvakadzokera zvakare. Tine mwanakomana zvakare akatorwa 46 years ariko kuchiredzi. Tine zvakare mwanakomana akatorwa for 11 years ariko zvakare kuchiredzi. Mukabvunza vakawanda vanokuudzai, kunyanya vaya vanotaura tine manjuzu. Vamwe vacho vakatorwa 2 years, vamwe vakatorwa nguva dzakasiyana siyana. Asi mukatondera nhau yatakamboita zvakare kumasvingo pane makomo akatinhira, pakafa zvakare vanhu vanga vaenda kuno munokuti kujorodwa kuya mumvura vakashayikira ipapo. Ndo patakanzwa isusu vatauri vanotaura vachiti munhu anokwanisa kurarama mumvura kwe4 minutes. Akasimba senisu anogona kuitawo 6 minutes ari mupenyu uri mumvura. Maminitsi waya akadarika zvinoreva kuti upenyu panenge pasisina. Asi ndipo patiri kuona vanhu vachizobuda after 2 years, 3 years. Chiitiko chinoshamisa. Ndofunga zvakare munotondera nhau yatakakupai mwana Warren Park aitaura kuti anopota achienda kumvura. Ndipo pakataurwa zvakare kuti kune njuzu dzakanaka nenjuzu dzakashata. Asi hatisogone kuclassify kuti iyi yakanaka here, iyi yakashata here. Asi zviriko mwana uyu aitaura kuti vakaenda mumvura, mvura iri pamusoro iyi ndo inouraya. Asi mukazodzika pasi pane imwe mvura yatisingasvike isusu, hanzi munhu unokwanisa kunge uchitofema zvako wakadekara uri pasi pemvura, panenge pasina problem. Regai ndiregedze kuwadza munamato sadza richipora. Regedzai tikupei nhau yaitika munzvimbo ino yeHeadlands. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Iyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri Kaziwai muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Machinda Dzingirai. Ndotaura nezvechiitiko chakaitika pamwana wangu anonzi Sifasi. Ndingati Sifasi anga ari mukomana ane makore 26 years. Ndaigara naye kubva gore rapera kusvika pazoitika chiitiko muna October. Akati uri musi weSunday kobva amuka makuseni akatora imbwa. Atora imbwa isati chakawata, takangonzwa kuti pane mukomana abuda ane majombo achiti gogo. Saabuda akabva aenda. Saka ndazobvunza vana akati aenda kunovhima. Saka isati togadzira kuti tiende kuchechi. Saka iye akabva aenda akanobatana nemumwe mukomana uyo anoitwa Ngoni. Wakanga akataurana naye kuti tira kunovhima. Kobva vabuda pakunovhima. Zvekumasikati kuma1 ndipo vakazosvika nepadhemu
padhemu iri wasvika iye akati shamwari ngatibaye madhadha. Saka vakabaya umwe mhiri vachibaya madhadha aya. Zvadaro vakabva vazoti ngatitei zvokupinda mudziwa mutiite zvokuabata. Saka vakabva vatanga kupinda, akakumura hembe ipapo neumwe wanga ainaye futi ngoni uya, kubva wapinda mudhemu muya, kubva watanga kuteera madhadha vaya achivavhingaidza kuda kuabata. Asi panguva iyo yavakaenda vachibva kumapeto kubva kudhunduru kwatinoti kudhemuwo vachienda vachisvika pakati vakadzoka futi kudhemuwo vachimhanyira madhadha aya kubva vanodzokera pakati. Zvino vakunzwa kudedera. Uyu wanga ainaye akanzwa kudedera, iye futi akanga akunzwa futi kudedera. Vakanga vari kunze 2 vakomana, umwe ari form 1 umwe ari grade 6 vakanga ainawo, ndo vaiona zvaitika. Zvadaro panonzi vakaona pachinzi pakaita chamupupuri ichi chakafamba nepavari. Kubva mukomana uyo umwe wanga ainaye kubva atanga kuona kuti panapa zvandakunzwa hazvichaiti, ndakunzwa kuda kupera simba. Akabva afunga kuti regai ndiyambuke, asi kuchadzoka uko kwakadzika akati regai ndigurisire nekudhuze. Saka iyo akanga kutonzwa chinhu chimwe chete sechachinzwa futi upi uyu. Ipapo akabva ada kuti aende uko. Uyu ndopaakabva anyura. Uyu akanga akutogomberwawo achifamba achienda uko. Asi vakanga vari kunze ndo vaiona kuti uyu wakutonyura uyu. Saka anonzi akanyura kubva abuda kubva adaidzira kune wanga ainaye kubva anyura zvachose. Saka zvadaro uyu akabva aenda akunosvika nechekumapeto akanga akwanisa kutsika pasi. Ndipo paakazoona umwe murume aitotsvaga mombe kubva ati ndibatsirei, kubva azobatsirwa, kubva ataridza kuti munhu avhiringika apererwa nesimba ubva angogara. Saka isusu tatoenda kuchechi apa papaine 3 kilometers kubva pamba kuchechi kwatatiri. Saka uyu azopembenuka akazotorwa nevana vaakanga ainawo vandataura 2 avo, kubva vati handei kumba tinotaura sifasi hadi anyura mumvura. Kubva vachisvika pachechi panga paine imwe chechi yekwamavhisa, ndo paakabva atodaidza mukoma wake kubva ati mukoma ndo zvaitika. Saka isi takabva tafonerwawo nekuti mukoma unoyanga atori nelaini rangu riri mufoni make. Saka ndakatoona nhamba dziri dzangu pane vatungamirwa ndandinawo tiri kuchechi. Kubva ndatodayira foni yazo kanzi uyai kunoko ndo zvaitika. Kubva tatobva ikoko kwakuzosvika kwakutonzwa kuti vanhu vaya vatenda kupi kudhemu. Takabva tateera kudhemu kuya ndokusvika vanhu vese vanga vakatoungana kupi ikoko semusha. Pakuchisvika kwakuno ndo zvaitika, asi munhu anga asingaoneki, anga angori pasi pemvura. Kubva tabvapo kwakuchitanga kuchifamba, ndakabatanawo navachapwanya navanyazorwe sabhuku. Kubva tafamba kuendawo usiku hwese, takaendawo kuna vamwe vanobatsira. Vakati itai mazuva 3 makagarira padhemu ipapo muchiita izvi neizvi, chiwano chaidikanwa munomuona abuda. 3 days dzakapfuura zveshuwa tikatsvaga mumwe, tikazofonerawo mambo Ishe Manuwa kubva watipawo obva waisa nyaya kuna mambo Makoni. Mambo Makoni kubva watipa jinda rawo, ndo akazotibatsira kuti tizoenda kuna vamwe mai vari kumayo vatakazoenda vanoita zvenjuzu. Ndo akazotibatsira vachiti mukomana uyu akaita 2 days ari mupenyu, asi akazosvika pakuti chikafu cheko semunhu mukuru akatadza kuchidya nekugamuchira zviitiko zveko. Asi chiripo ngechekuti akatorwa nenjuzu. Njuzu iyi nezita rayo vakaitaura vakati njuzu inonzi Marian, ngechikadzi. Saka zvadaro vakati aiwa pari zvino isusu taakuchitumira vasikana vavo vanoshanda navo vakanga vakambotorwa nenjuzu kuti vaende kudziva riri kwavo ikoko vanokumbirira vachiita zvinodikanwa padziva ripi iroro. Vakati kana zvichibvira imi muchida kugutsikana nezvine zvichiitika, endaiwo teerai munongoona vachiita zvechokwadi. Vakatora rukweza, vakatora raisi nedina plate nekapu yebhonzo. Kubva taenda ikoko, kubva zvanoitwa zvakaitwa, kubva tadzoka zvikanzi ndatuma njuzu kuti iende kudhemu ikoko kuti inokumbirira njuzu yakabata mukomana inonzi Marian. Asi mukomana uyu afa, iri ranga razuva rechi4. Saka zvadaro tarara ipapo tichimirira kuti njuzu iya idzoke ichizotaura kuti mukomana uya
atenderwa kuti abude pamusoro pemvura tikwanise kumuwana. Takabva tarara makuseni, takabva tavabvunza akati aiwa yadzoka njuzu ichiti mukomana ndakumbirira kunani kune njuzu yanga yakabata. Mukomana anzi acharegedzwa aregedzwa zvekuma 3 asi kuma 9 munofanira kunge muchimuona pamusoro pemvura. Saka zvadaro takamira 8:45 takanzwa foni yoringa pane munhu ane musha uri padhuze nedhemu achifona achiti muri kupi? Tikati tiri kunoku. Muri kuitei? Tikati tiri kufambira nhau dzemukomana. Saka zvadaro akabva kuti aiwa chitoya kuno mukomana tatomuona pamusoro pemvura. Ndo paatowa kubva tatoudza mai vayo akati aichokwadi anotaura kuti kuma 9 anenge abuda. Saka zvadaro takabva tatosimuka ipapo akati aiwa chiendai munomutora momuviga zvakanaka. Saka ndokuzobuda kwaakaita mukomana ndokumuviga kwatakaita pamusoro pemukomana Sifasi. Mukugara kwenyu naye pane here zvairatidza kuti angangove munhu angazofarirwa nenjuzu? Mukugara kwedu naye hapana chairatidza kuti angava munhu aifarirwa nenjuzu, asi aingogara iye achiti madhadha ndaingoabata, ndakamboabata kumusha. Iwe madhadha unoabata chirudzi, asi madhadha aya masekwe anogara mumvura. Zvakaoma. Saka zvakaitika mazuva mangani ari mumvura? Zvakaitika 5 days ari mumvura. Rechi 5 ndo zuva raakazoonekwa. Alright. Pakanaka. Mukomana uyu mukomana anga asingasimbovhimi. Sande aenda kuchechi, asi musi iwoyo zvakatishamisa kuti aenda kovhima Sande uyezve aenda kovhima iye asingasivhimi. Ndo musi waakangosangana nechiitiko futi chipi ichocho. Kazi waimhuri yeZimbabwe ndotwa Sabhuku Nyazorwe, ndiri mugari wemunzvimbo munomu, munzvimbo mamakoni. Ndiri munzvimbo mamakoni, ndiri Sabhuku wemunzvimbo mamakoni, ndiri patsi paishe Manhuwa. Ichi chiitiko chakaitika. Chiitiko ichi ndakazonzwa chiitiko chaitika musi wacho iwoyo wakaitika chiitiko ichocho mukati menzvimbo yokuti mune mukomana apinda mumvura. Mugari, mwana wemugari mandinogara ini, ari mwana wekwadzingira iSifasi. Zvakaitika izvi takasvika panzvimbo ipapo pachiitiko ipapo takaona zvechokwadi kuti zviri kutaurika ipapo. Takangoona nguo chete mbatya dzake dzemukomana dziri panze pedhemu. Saka isu takaita sekudaro tikati aiwa tinogara toenda. Ndakaudza ishe wangu kuti ndo chiitiko chiripo. Ishe wakati zvakanaka izvino hazvigone kuti mubotendere mune nzvimbo dzamunotendera kuno vanoziva icho vanhu paipapo kuti tinzori zvakamira sei. Naizvozvo takatorana zvakare nayo baba dzingirai tikafamba kuenda munzvimbo dzatakaenda. Tikaudzwa kunzi mwana uyu arimo, saka endai mundoite zvamunoita 2-3 zvamunoita kuti mwana aonekwe abude. Takamirira kwemazuva 3 ekinga ataurwa hatina kuona zvakaitika. Takadzotsera zvakare nhau zvakare futi kuna ishe Manhuwa. Ishe Manhuwa akati nyaya ndakuendesa kuna mambo. Ishe Manhuwa akauya zvishokwadi panzvimbo ipapo zvakare pakaitika chiitiko ichocho. Ishe Manhuwa wadaro wakaendesa kuna mambo. Mambo akazotipa kuti tizopfuure tizoende kwatakaenda, kwakaita kuti tizoone kuti mwana uyu azobude panzvimbo abuda. Asi tiri mukati mekudaro, mukati menzvimbo iyoyo, chiitiko chekutotanga kuitika pakati pedhemu iroro. Pakadaro dhemu iri dhemu diki, asi riri diki kudhemu iri. Chiitiko chekutotanga kutoona kwekutanga kuverengeka munzvimbo medu kuti muitike zvakadai zvokuti munotorwa munhu kana nenjuzu, sekutaura kwazvinoitwa nevanotaura pano pasi, vanotaura vachiti aiwa izvi zvinhu zvaitika izvi iye ndeve mukati wemumvura, injuzu dzaita izvi kuti zvizodari. Saka mwana uyu akazobuda razuva rechishanu. Zuva rechishanu iri rakazobuda dzanguva dza9 o'clock. Taenda kwatakanga taenda, iko ndokwakazotaura ikanzi aiwa uyu mwana uyu zvaadai, mwana uyu apinda muzvechokwadi asi atadza kutambira nani nezviri mukati umu. Saka mwana uyu muchamuona, mwana uyu anenge asipo, mwana uyu anenge aparara. Asi kuma zvadai takukumbirira kune avo anoenda ikoko ndokumbirira kuti mwana uyu abude panze kuti mumuwane mwana. Zvadaro tichiri munguva imomo, ini ndakanga ndasara ndiri kuno kunzvimbo, wakaenda ndo wakaenda nevamwe. Wakazofona zvakare ndoudzwa kunzi aiwa mwana uyu abuda pamusoro pemvura. Takasvika zvakare patikaona mwana pamusoro pemvura. Ishe Manhuwa wakauya tose neyose, wakauya tikaburitsa mwana, mapurisa akauya tikaburitsa mwana tikazoenda pakuzondomuchengetedza. Ndo chiitiko chakaitika munzvimbo muno, sechishamiso chakaitika sekutanga mudunhu muno mamambo makoni muri munzvimbo maishe Manhuwa. Sezvo zvichinzi kana munhu abatwa nenjuzu hakuchemwa, hapana vakachema here?
ichokwadi izvo pazvakaitika ipapo pandakangonza kuti ndo zvinhu zvaitika, gari wemunzvimbo muno mangu ndakataura kuti hapana anotenderwa kuchema kana kuita sei, uyezve hapana anotenderwa kunge achienda mukati penzvimbo iyoyo isu tisati tafamba tanzwa kuti zvakamira sei. Hapana akachema, ndakaona kusaziva napaina akachema, asi kuchema hapana akachema. Takaedza kuedza kuzvidzikamisa hana dzedu nekuyeka tese kuti zvono zvida hapana akachema. Ko kuti azourawa chii chingave chikonzero? Ini handingazivi, asi nekutaurwa kwakataurwa nevakataurwa kuti akatadza kutambirana nezviri mukati mumvura, hawana kutsanangura kuti pana akachema here. Saka ini ndine chiwimbo chekuti pamwe iye atorwa uyu ndiye akatadza kutambirana nezvekudiwa nevemugari wemumvura. Zvichinzi iyo njuzi yamutora inonzi Marian, zvinoreva kuti zvakatadza kuwira nezviri mukati memvura. Pane zvandanga ndisina kubvunza kune vataura pekutanga zvandinovimba kuti munogona kunge muchindipindura. Ndambonzwa nhau yechechi apa. Hapana zvakamboitwa here nevechechi kuti vaedze kuburitsa munhu uyu? Ichokwadi, wechechi zvechokwadi wakangouya wakangomira, hapana zvawakakwanisa kuita. Iyi kuita kwakaitika kwese uku pane zvatakaita pekufamba pekutanga ndekwekuita kukuita kwatakaenda kune wechiwana. Wechechi wakauya wakatongoya vari wechechi wemumusha, wanzwa kungoitika kwaitika kwechiitiko ichi, hapana chawakaita ipapo wasvika pachiitiko ipapo. Ewa, tinotenda maita basa. Ndinotenda muri yeZimbabwe. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Pamukomana anonzi Sifas wanakanga ndinaye. Ndingangoti Sifas akauya uri musi weSunday makuseni, akatosvika ndakacharara tichida kuenda kugadheni. Achisvika kumba achiti ndauya kuti tiende kunovhima. Mukoma wangu ndipo wakati toda kuenda kugadheni. Achibva anditi zvamuda kuenda kugadheni handei ndokubatsirai tikurumidze tadzoka tiwane kuenda kunovhima. Takaenda kugadheni, taida kunoridza mubhedha 1 nekukata nesi. Ndipo takariridza mubhedha waya achitibatsira. Mukoma wangu ndipo wakati zvamapedza kudiridza michienda henyu ndisare ndichikata fodya. Ndokubuda kwatakaita tichisvika kumba, mai guru wangu inini wakanga watopedzawo kubika, wachibva kuti mungachafamba musina kudya here, chimirai muende madya kuitira kuti mungazofe nenzara muri mukufamba. Ndokudya kwatakaita chikafu naye pamwe chete. Chibva tafamba tese, vataenda kunovhima, takapinda musango zvekuma past 9. Tichibva taenda kwatakaenda kumapurazi anonzi kwana Bhuti nekwana Charakupa. Tasvika kumapurazi aya takatenderera tichivhima, tichitenderera tichivhima. Dzamarava kushaya kuti hapana kana chatakakwanisa kubata musango imomo. Ndokudzoka kwatakaita. Pakudzoka takadzoka kunobudira kusaidhi rekudhemu, panowepo padhemu patiri panapa. Tabudira kudhemu ndipo takati kunze kuri kupisa, handini pachini padhemu. Taenda padhemu, takanga tisina pfungwa yekuda kutiva mudhemu, asi takanga tiine pfungwa yekuti tichangogezawo musoro wedu sezvo kunze kuri kuita sei, kuri kupisa, todarikira hedu nerwendo rwedu. Tasvika padhemu ndo pakanzi nemukomana ngatibayei madhakisi. Madhakisi aya takabva tati umwe ari kumhiri, ini ndiri kumhiri, tichibva tatanga kubaya madhakisi aya. Tichibaya madhakisi, pakubaya madhakisi ipapo ndakatombopinda mvura inini. Ekutanga ndakatopfeka majombo, magambutsumba, ndada kutonyura. Ndada kunyura, ndakabva ndati hamusi kuida kupinda. Ndokubuda kwandakaita panze ndichienda kusaidhi kwaanga ari. Tichienda kwaanga ari, ndopa akati shamani ngatiite zvekupinda mvura umu, titoita zvekutodi kutotiva. Ini ndaimbomabata madhadha yatiri kumusha. Akati iyo shaa zvinhu zvakutora zviite sei, hazviite. Madhadha abatike baya zvikanzi aiwa ndaimbomabata ngatipindei. Ndo patakatobvisa hembe dzedu tichibva tasiya hembe dziya takatsvaga pekupinda napo. Kubva tamboshaya, pataenda kudhemuwo ndo patakazonowana pekupinda napo. Tapinda takati tichangotiva, iye ndiye akatanga kupinda, ndakatombosara ndakamira kunze. Apinda atofamba kachinhambo achitiwa. Ndipo akati kuleterai, ndobva ndatiwawo ndichiteera. Asi chakandinetsa ndechekuti pandakativa ndichiteera iye anga atifambe, asi ndakasvika kunomudarika. Ndamudarika inini ndichiti fambe ndo ndacheuka ndichitazoti ari kuuya here, ndo ndaona ari kuuya zveshuwa. Takafamba taane chepakati pedhemu. Panhu pataifamba napo papasina kana marara kana chii, ndo pega pakangochena mvura ipapo. Pakati pedhemu paya ndo pandakabva ndangonzwa kuneta inini wacho
kuneta zvekungopera simba ka1 kwete zvekuti ndine nguva yandakambonzwa kuti ini ndakuda kutadza kutiwa kuti ndiende mberi rega ndikwanise kutena ndichiri pedyo. Saka pandakanzwa kuneta ndakati Sifas handichakwanise kunge ndichienda kumberi chama ini ndaneta zvandiri kunzwa hazvichaiti. Ndo pandakatena ndichitarisana naye anga ari kumashure kwangu. Ndichitarisana naye ndo pandakaona kuti munhu uyu anonga iye akutonzwawo zvandiri kunzwa asi kuti haana kunge akwanisa kunditaurirawo kuti ndo zvandakunzwa. Ndo pandakatena ndichidzoka kwaari ndakasvika kumupfuura futi. Ndichimupfuura ndakabva ndanotanga kunyura inini ndamudarika. Ndichibuda pandakatanga kunotiwa padenga pemvura ndichicheuka ndo pandakaratidza kuti umwe wangu achatiwa amira. Saka ndakangozvitora sekuti sezvo ari mukuru kwandiri munhu wekuti pamwe uchitiwa unogona kutombomira mvura zvekuzorora asi usinganyure pasi. Ndo matorero andakaita panguva iyoyo. Saka ini ndakanga nda munhu akurwisa kuti ndinobuda nekuti ndandatoona kuti handichatokwanisi kuti ndisvike uko nenguva. Kutonyura ndo kwanda kutongoita panapa. Ndakanyura panokwana 4 times ndichinyura ndichibuda ndichinyura ndichibuda. Zamana ndazoonawo umwe munhu aitonge achitofambawo achitobva kwaibva achikrosa nepadhemu papo patiri panapa. Ndo pandakati ndibatsirirewo umwe wangu ari kumashure uko. Izvo kutaura kwandiri kuita inini handichakwanisa kucheuka uku uyu atonyura kare. Ndikutoti umwe wangu achiko. Ndo pandaiti ndibatsirirewo umwe wangu uyu haana kunzwisisa kuti ndiri kutii nekuti umwe wacho wandaitaura anga asingachamuoni. Ndo pandakati AURAYIWA chindibatsirawo inini. Akatombodarikira ndatomuti ndibatsire asina kundibatsira. Adarika ndo pandakaramba ndichiedza kutiva ndichiuya kwemacheto kwedhemu. Pandakanotiraya kuti ndinomira ndo pandakaona mvura yanga yakundisiya musoro bedzi panze. Ndakunzwa kuti musoro wangu wapanze handichanyure ndese. Ndo ndaita zvekuchidedemera kuti mvura isandivharire ndisabhitirwe nemvura. Ndo kumira kwandakaita mvura muyame. Iye ndo paakachidzoka ona kuti munhu apa asina kudzika zvikanzi iwo sasamire chiramba uchitofamba kuya kupi kuya kunoku. Ndakaedza futi kutiwa kuti ndibude. Ndakusvika kumacheto kwekupedzisira kunoperera mvura uku ndakabva ndangonzwa kuneta mabhonzo angu asina pawo. Ndo pandakabva ndagara pasi mumvura imomo. Ndagara pasi ndakatora nguva ndiri mumvura. Svika pakuti ndakazosimuka futi mvura mayama ndabuda pandanogara futi kumacheto kwedhemu. Ndagara kumacheto kwedhemu. Wadoko wandakanga ndinawo wana mukoma wangu anova iye Theophilus naValentine mureo. Ndakati kunditaudza kwese kwawaita hapana chandainzwa. Ndakagara nguva ndiri kumacheto iko wachinditaudza wachidza kundizunguza asi hapana chandaikwanisa kunzwa kuti vari kutii. Tagara ndakazoti zvekuvhunduka kuti ndiri kutaudzwa. Ndipo ndakazonyatsa kuteerera kuti vari kutii. Ndipo wakanditi mapinda mumvura imimi naSifas asi kupinda kwamaita Sifas azonyura. Imimi wacho tachikudaidzirai kuti mwakunyura hapana chamamuchakwanisa kuita nekuti imimi wacho ndimatanga kunge makutonyura. Saka ndo zvaitika panapa. Ndo pawakazoti ndakabva ndati imimi chimhanyai munotaura kune vanhu kumba. Endai kuchechi munotaura kwaenda namukoma. Ini ndaakusara ndiri panapa. Ndo pawakaramba wachitosvika tichitaura tichiti chii tiri kudya. Saka inini semunhu akanga asati ane power rekuti ndimhanye ndakafamba nawo ndichifamba zvishoma nezvishoma kusvikira tasvika kuchechi kuya. Ndo pandakadaidzawo mukomana anova munyori wepachechi pedu. Munyori uyu ndo andakadaidza ndichibva ndamutaurira nyaya yese zvairi. Ndichibva ndamuti ndakukumbira kuti iwe udaidze mukoma wangu. Bva ataura adaidza mukoma wauya ndichibva ndavatsanangurira zvaitika. Ndo pawakadzokera pachechi wachinoudzawo vanhu vanga vari pachechi kuti ndo zvaitika ndo zvekutaurwa nemukomana. Ndakadaidzwa pachechi ipapo kunzi uya utsanangure vanhu vanzwisise zvaitika. Ndo pandakaenda pachechi paya ndichinotaura zvaitika kusvikira pakuti inini nevanhu vechechi takabva tese pachechi takasimudzirana pamwe chete kuuya kudhemu kuya. Tauya padhemu vanhu vakangosvikawo vakadzi vakagarawo pavakagara varume vakagarawo pavakagara asi tatakagarira kuwo kwedhemu. Ndichivatsanangurira mapindiro ataita nepatapinda napo nepandazobuda napo. Wei yandakabuda nayo inini mumvura asi paioneka wei yandabuda nayo kuti apo ndo pandafamba napo kubva pandatangira kunyura kusvika pandabudira paioneka. Ndo mafambiro akaita nyaya. Ko ndanzwa zvambotaura nezvechamupupuri makachiona? Chamupupuri isusu hatina kukwanisa kunge tachiona isi tatiri mumvura asi vanga vari panze vandiri kutaura Theophilus naValentine ndo vaiti patatakagara isusu
papfuura champupu richipinda mvura ndopamabva matanga kuratidza kuneta imi mese muri mvura muyame, ndopamabva makomuka kusiya kwamava muchienda kuti maakudzoka kuti mubude, ndopamatangira kunyura. Ende panyura Sifas anyura kekutanga achibva abuda, pabuda angodaidzira kuti sekuru ngono obva atonyura haana kuzobuda panze futi kana saini yekuratidza kuti panyura chinhu hapana chaichaoneka. Imimi wacho kukudaidzirai kuti mumwe akunyura hapana chamama muchakwanisa kunzwa nokuti ndima amatombotanga kuita sei kunyura, saka hapana chamama muchanzwa mamatoo munhu uyo kuti anga kutongoshingirirawo kuti zvimwe ndingabuda. Ndo zvakaitika. Anga ine makore mangano? Sifas anga aine 26 years. Iwo ne mangani? Inini ndine 19. Alright. Musoro imuri yeZimbabwe. Ini ndini Ishe Manuhwa. Ndine zvinhu zvakaitika munzvimbo mangu zvakanditi shamisei. Ndakazopatika ndiri kufonerwa kumaraundi 5 o'clock kumanheru nasabhuku wangu Sabhuku Nyazorwe. Tiri kunzvimbo yeko Headlands apa. Wachiti no tine wakomana wangu vari musango vari kuvhima, saka wazvosvika around masikati kuma1 nguva yakapisa zuva, wakasvikira napadhamu wachinge madhamus aya madhamu akasiyiwa newarungu. Saka wari ipapo wari kuti wakazotanga kuti wachiwedza kubata pane tumadhaks twakaita tuduku asiri madhadha mahomba aya. Saka pawaiwedza kushambira wachabata ndo pakaitika tsaona iyoyo. Saka ndazviziviswa inini around 5 o'clock iyoyo, chandakakwanisa kupindura ndakangowati no, kazhinji ndowanzoziva inini munhu achinge anyura mumvura anokasika abuda pamusoro pemvura. Mweya kana uchinge wangoenda chete munhu anobuda pamusoro pemvura. Saka nezvomuri kutaura imi kuti wana munhu yaasi kukwanisa kubuda kubva time yanyura kuma1, ndakakwanisa kuwati imi zvomochiita chitora nai wakuru wanganingani morara padhamu ipapo, tichityira kuitira upenyu hwanhasi. Pfungwa dzewano dzasiyana. Pane vanogona kunzwa kuti pane munhu anyura then woskonyorerwa usiku kana kuti kusikotorwa wamuona paanenge abuda, vanhu wondoshandisa mapatsi emunhu zvavanenge vachida. Saka ndakawati rarai ipapo kuitira kuti kana wachizogarira kana kuti wachiita 3 days waripo, wanenge waine chiwimbo chekuziva kuti munhu arimo mumvura. Asi ndakangowati mangwana acho makuseni musemande ndichasvika ikoko tobatsirana kuona kuti dambudziko ravira kuwana ava chii. Saka ndakazosvika ini padhemu iroro, tikasikoona waripo imhuri yekwadzingirai newamwe masabhuku angu enga aripo, tikasikokurukura nawo wachiti no pane pataenda pawambondoitirwawo zvawaitirwa zvekuti munhu akwanise kuoneka. Asi kwawandotaurirwa ikoko vari kuti wanzi munhu mupenyu atorwa nenjuzu. Saka naizvozvo handina kukwikwidzana nekutaura kwawo, ndakangotedzera saizvozvo nekuti chataida wawarire kuti munhu dai awanika kana kuti dai angobuda ari mupenyu. Asi saka takati regai titeedze 3 days to 2 days dzenge dzataurwa idzodzo. Saka takadzokera kumba remangwanazve ndichidzoka ndichiuya ndichicheka tichiona kuti aiwa vanhu wakangorinda munhu asati abuda. Zuva rechitatu ndo ratakachizoti no nyaya yenyu yakunge yakupoterera, mazuva achaawandisa. Hazvichadi kuti mambo wazoite sekunzwa neguhwa ini ndiripo. Saka ndakazochikwanisa kuchibatana nemhuri yekwadzingirai ndo kuchitaura namambo Makoni. Ndichitaura namambo Makoni wakanditi no, chiri kuitika chakaitika ipapo, munhu ane shai remanjuzu kana kuti renjuzu, saka anoda kutsvagirwazve mumwe n'anga inoita zvenjuzu izvozvo same applies, then inosweta chiwanho chinoitwa ipapo. Munhu iye achazobuda oenda otondorapa nekudii kana achinge asina kufa zvake. Saka ndataurirawo mambo, wakabva watarisa kudare kwawo, sezvo n'anga dzese dzinoti dzinorapa dziri mudunhu ramambo Makoni, n'anga imwe neimwe yakaenda ichinorejista
kuti ndiri n'anga ndinorapei chirwere cherudzi. Saka naizvozvo tiine dambudziko ratawana tichimhanya kuna mambo wanotongotitaura kuti regai ndikutarisirei n'anga inoita zvinhu izvozvi. Saka zvinhu izvozvi zvakachizoitwa namambo wachibva watuma jinda rawo Giya anosenza kwamambo kwamakoni ari semupurisa. Saka wakachizotora ndakazowabatanidza nemhuri yekwadzingirai, wakazodzika kuvhireji yekumayo kunana mayo resettlement. Ndokwaizikanwa kwaive nen'anga iyoyo. Saka wakasvikorara pamusha ipapo wakaitirwa zvese zvawakaita. Wainzi wakasvika n'anga ikaenda kudziwa ikandotora zvayakandotora, asi yakati kune mhuri yekwadzingira iyoyo nemuchinda wamambo makoni Giya, handei tese mundoone zvendenge ndichindoita. Saka wakandoita zvawakandoita ikoko wachibva wadzoka kudaro ndopo wakachitaura kuti aiwa ichokwadi zvinhu izvi waakuchiita matare awo. Munhu uyu atorwa nenjuzu, asi njuzu iyi ndeyechikadzi, asi munhu uyu atofa amonywa paita mazuva mairi kubva pazuva rawakaenda ikoko. Saka zvaamonywa, chamuita kuti amonywe ndechekuti akandoramba kundodya chikafu chainzi chinodyiwa pasi pemvura ipapa, nekuda kwekuti wainzi kunodyiwa madhaka chaiwo chaiwo nezvimagakanje, pane zvima-animal zvinenge zvichifamba mumvura muya ndo chikafu chinenge chichidyiwa. Saka uyu akandochiramba, saka ndo zvakaita kuti amonywe. Asi chewengo wakurwira bedzi pakuti mutumbi uchirege kurowera imomo uchikwanise kubuda, asi wakatitaurira kuti zvechokwadi mutumbi wafa. Saka wanhu iwawo wakarara pana chiremba iyeye wachinzi regai tizonzwe kumba, munhu wenyu achafanira kunge achibuda na3 o'clock dzeusiku kusvikira na9 o'clock makuseni, ndo paachange akumbirirwa nemudzimu wamai iwawo wanoita zvekurapa iwawo kunjuzu yenge yakatora mumwana uyu. Saka akazokumbirirwa foshuwawo akaririswa. Hatina kuziva kuti yakauye nguwai, asi wanhu wakazondocheka padhemi iroro wakazoenda around 9 o'clock. Wanhu ipapo wengu wafamba, wengu wachitori kumayo chaiko ikoko. Wakatoita kutonzi chiendai mundotarisirwe kuti munhu ayo here. Foshuwawo pari kunzi pane munhu ane gadheni riri ipapo, nguva idzodzo yengatori panguvawo yekutotsvaga kuti afonere mhuri iyoyo kuti mutumbo wabuda. Wakabva wabudawo for 9 o'clock yaitaurwa iyoyo. Saka ndo pandakachizofonerwa nemuchinda Giya mambo makoni achinditi aiwa ishe manu achimhanyai, toda kusvika chiwanhu chese chinozoitwa maapo, mutumbi uchiburitswa maapo, sezvo ndiri nemuridzi wedunhu iroro. Zvechokwadi ndakasimukawo nemupurisa wangu tikamhanya tikasvika padhemi ipapo wanhu wasati wapo. Wengu waenda kumayo, wengu watoita urongwa hwekutobata Headlands police. Headlands police wengu watopa rodhi nguva idzo dzokuuya. Isusu ndo patakawamirira, wekumayo wachisvika, Headlands ichisvika. Zvechokwadi basa rakaitwa, wakabva watamuona tese ari pachena, tikatomutorawo mafotozi nekudii. Ndokuchitsvaga wane hunyanzvi hwekupinda mumvura wanokwanisa kundomutora, nekuti dhemu rakati kurei. Kuti uti unoshambira uchibuda kunze kwedhemu unogona kukundikana. Saka wakatsvaga wanhu vanoshandisa machubhu aya nechubu unogona kuflaya mumvura muya umu. Saka wakatoenda wakatondobata munhu uya, akauya akaburitswa, akatoradzikwa panze pagumbeze renge riripo. Mapurisa akamutarisazve tese nesu wacho tichibatsirana kutarisa kuti pangave paine imwe damage here, chisipo here. Patakawedza kutarisa munhu tichiona kuti pane pati here yakashota pamiri wake, kana kuti angava aine mamwe madamages aainawo anorakidza kuti munhu pane zvakaitika zvisiri zvekunyura bedzi mumvura. Hatese nemapurisa hatakatarisa tigomupidigura pindura hatakaona munhu miri wake wengu wakakwana. Saka ipapo dambudziko rakauya zvinoreva kuti munhu enga atorwa nenjuzu. Saka ndo mashoko endinawo kumhuri yeZimbabwe. Anga asina mvura here? Mumiri make ainga asina mvura, asi airakidza kuda kunge kubleeda mumhuno make, achirakidza kuti ari kubuda turopa.
Pakaitika chiitiko kunzvimbo yemasvingo, ndinotondera chose vanhu vachitaura kuti dziva iro rakazoera kupi, inga ndo patinogezera mota dzedu 1 mazuva ese. Mukatarisa kuna baba vari ukwavo vari kutoratidza kuti ndo pavanochera mvura vachienda kumagadheni avo ayo ari kumusoroko. Ndovimba kamera yangu inogona kunge ichimaunza. Saka kuti nzvimbo inzi nzvimbo inoera, vazhinji ipapo ndo pavanopikisa kuti aiwa zvidaro hamene kuti vanenge vachida kuti nzvimbo itange yatsvuka kuve ropa here kuti muzoti nzvimbo iyi inoera. Mukatarisa kune vakuru vari kunze kumhiri uko vanove vari kufamba zvavo, uyezve mombe mukadzitarisa nembudzi ndipo kapadzinowana mvura, zvichiratidza kuti panoraramira vanhu, asi hazvitadzise nzvimbo kuyera. Naizvozvo nzvimbo dzinoera dzinofanira kunge dzichiongororwa. Hongu tanzwa kuti Njuzu Marian ndiyo yakatora munhu, asi ndiani anoziva? Hatina kunge tabvunzawo zvakare, tichanovaona ivavo tinzwe kuti munombori nenjuzu ngani imomo, inogara iri yega here kana kuti dzakawanda. Chiitiko ichi chingava chekutanga sekutaura kunoita vanhu kutorwa kwakaita munhu padhemu rino, asi pane chakatomboitika chisina kunge chichizikanwa nevanhu. Pane vakomana vakange vachivhima, vakanga vatoo vanhu vechikuru. Vachivhima vakamutsa mhembo yavo pedyo nedhemu irori. Vamutsa mhembo yakanopinda semune patakapinda napo isu. Yapinda mumvura mhembo iyi, mhembo haikwanise kutiva iri mumvura, asi ivo pawaiti regati tive tinoibata, vakusvika yaibva yatutsira kuenda mberi, zvichireva kuti pane zvizhinji zvinotoitika padhemu irori, asi nekusaziva vanhu munongoti kutiva kwevanhu nekuneta kwaanga aita ndo zvakonzera kuti munhu agonyura. Asi chimwe chiitiko chakaitika padhemu iri chandati nditaure kuitira kuti vanhu mugoziva zvishuwa kuti mumvura mune zvemo. Ndatenda hangu muri yeZimbabwe. Hongu muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatakupai, chirongwa chinosuwisa, asi chine zvidzidzo zvakawanda zvikurusa. Tine nhau zvakare imwe yatichakuunzirai yakaitika zvakare munzvimbo yeRusape yemwanakomana Anemakore 22 akatorwa zvakare nenjuzu. Chakutongondishamisa chiko chiri kuitika Manicaland. Zvichida izvi ndo zvatakwanisa kuziva, ko zvatisiri kuziva zvingani, zviitiko zvakaitika kupi rini, kunani, zvichiratidza kuti zvinhu zviri kutoitika. Asi ndisati ndabva hangu, ndisati ndakudyirai nguva, nini ndinotondera zvakare tichitaura nhau yevanhu vakashaya kumasvingo vaya. Mukatarisa nhamba yavo yange iri shoma, tikazoburitsa zvakare vamwe vakashaya muHarare nhamba yachinge iri shoma, asi pane pandaitaura kuti nhamba iyi kai inogona kudhabhula. Mukatarisa makwiriro ari kuita nhamba dzacho dzevanhu vari kupinda muzviitiko izvozvi dzakasiyana, asi dziri kuratidza dziri parise. Takazopedzisira nenhau yekumazoe bridge, ndofunga munoitondera yemapostori aya akazoshayika akawanda mumvura kuya kwainzi muri kumbotembei. Zvinhu zvinoratidza kuti inyika imwe chete. Mukanzwa futi zvataurika ipapapa, vakaenda kunokumbirira kuti dziva rimwe, zvichireva kuti zvaizoafekta dziva rineri. Saka madziva edu muZimbabwe madziva mamwe chetewo. Munotondera zvakare gogo vekuchiredzi, vanhu vakatorerwa kune rumwe rwizi, vakanoita chivanhu kurwizi ruri pamba pavo, padhamu riri pamba pavo ndo pakazobudira we11 years ne46 years. Izvi zvinoratidza kuti madziva mamwe chete. Chaitika nhasi uno chinogona kuafekta zvichaitika kuNorton, chinogona kuafekta zvichaitika kwaMutare. Zimbabwe imwe chete. Tangoda kuti tivhurane meso. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinoimba tadzidza zviri kana zvitatu panhau yenjuzu. Uyezve tichiendera mberi tichikuunzirai nhau dzakadai so, kuitira kuti muzive kuti kune imwe life iriko isiriyo yatinoziva. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!